Ndava nefriend yangu inini ndaiwirirana nayo. So friend yangu iyi aifamba nefortuna newish. Okay. So musa yangu inini car theft. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Okampurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home, chirongwa chatinouya nacho pana mushure mekunge tashanya majeri akasiyana muno muZimbabwe. Tichisangana nevasungwa vangava vakadzi vangava varume. Tida kunzwa kuti imhosva ipi yakaparika kuti vange vachirarama vari muusungwa. Saka muri yeZimbabwe, nhasi ndiri munzvimbo yeMidlands, ndiri paConmara Open Correctional Institution paprison ndopandiri. Vamwe venyu munogona kuzoona vamwe vasungwa vedu vakaita sekuti vakasiyana vamwe vasungwa vatinosiita pano paOpen Prison. Zvirayezva kuti kana vachinge vazouya pano vanenge vabva kumajeri ari closed atinombenda aya, pane makriteria anenge ashandiswa kuti vave pano vachipedzisa mutongo yavo. Vanenge vari pano vamwe vacho vanenge vakutokwanisa kuenda kudzimba dzavo vachisangana nemhuri dzavo. Izvo zvinoitwa kuti vagadzirirwe kuti vasati vabuda vachizonosangana nehama dzavo neshamwari dzavo kunzoku, vanenge vagadzirirwa pano paOpen Prison. Saka chirungu chiri kunyatsotaura kuti Open Prison chira kuti ivo vanenge vakasununguka asi vanenge vachiri muhavo muusungwa hwavo. Saka nhasi ndaona mukana wekutaura nemukomana anonzi Arnold Dzorai ane makore 23 years ari pano paConmara Open Prison. Ndinokuchingamidza Arnold, wakadi yako? Tinofara makadiyo sei? Ndinofara. Chekutanga vadiwa vatariri vangada kuziva kuti nhasi uzenge uri paOpen chinoti wakabva kuclosed ndizvoka? Tinoda kutanga nekuziva kuti uchizopiwa mhosva yako uchiri kuclosed koko tizosvika nhasi imhosva ipi yakaparika negore yakaparika muchinyatsotaura zvisere. Okay. So musa yangu inini car theft. Alright. So muparikiro yakaita is last year 24 May 2023 ndo dhera ndapara musha yacho. So musha yakaparika so ndaiva nefriend yangu inini ndaiwirirana nayo. So friend yangu iyi aifamba nefortuna newish. So mukuwirirana wataita iye ashanda mushopu mamukoma wake, mashopu aya akanzi Meshline if muchimaziva. So aishanda imomo, ndaendamo iri weekend ndisiri kubasa. So ndai kumasvingo ndaishiita zveautomechanics ndiri kumasvingo mutown. So kana iri weekend ndaigara ndichienda ikoko. So imwe day if I'm not mistaken anga iri musi wa22 May achinditi ndoda kuti undiendesere mota yangu iyi wish yavanyowani kuchiredzi kana bhozi inini ndaimbogara kuchiredzi saka ndaichikuziva. Saka pane murume waida ndimusvitse mota iye aita zvepane kuti so waida ndiendese ikoko bhozi iye ndiri busy pashopu haifanira kuvharira. So ndoda kuti iende inoitwa repaint spray wachichi. So ndoda kutuma ikoko ndikati manje mimi weekend nditori busy akati ndinokupa mari kuti uende kupi ikoko. So ndakazoti saka tiri kuenda rini zvikanzi unofanira kuitora musi wa 24 May. Andati saka haisi nyaya iyi ndouya ndotora ndobva andipa makizi. Ndikati saka uri kundipa makizi dhera ndisiri kuenda nayo wai because ndiwa ndichitora nemakizi acho. Zvikanzi ndoda kuti ugoya uchitora kuno kushopu hausi kuya kumba nekuti handisi kuda kuti madhamu vangu vazvizive kuti ndakuda kuchinja pendi because vatakatomboonesa nenyaya iyoyo havasi kuda kuti ichinjwe pendi. Of which madhamu vacho vanenge vaishanda vese futi pai kushopu imomo. So ndakabva ndatora makizi saka iwe uchadzokera nayo sei kumba kumutauni. Akati handine imwe yacho speki.
ndobva ndadzokera hangu kwandaienda. So dhera racho randakandiitore ndakatosvika pashopu ndaitaura naye pafoni ndobva foni akati uri kuuya, ndikati ndiri kuuya. And so uri kuuya uchitora, ndasiya mota panze padhoo. Ndasvika ndakaenda nefriend yangu andaigara nayo ane simba racho. So ndakatosvika nefriend yangu totatora mota iyaya tobva taenda kwaya kuri kuma2 masikati. Ndakabva ndambodzokera kumba, ndaichigara kurujeko. Ndadzokera kumba ndatopinda mujura ndatovhara gate ndatanga kubobika ndichiti ndingaiti ndisina kudya. Ndabika ndoka kwa kuma 5 ndo time dzatakabuda zuva rarichipo. Ndaenda nekumorning side kwandaida kuti ndotora makala friend yangu yanga ari book 6. So aida kutora makala ake anga achibatsirwa ikoko kumorning side. Ndamuperekedza nekumorning side ikoko. Ndosvika tikagara because friend munhu waiya makala yacho anga asipo. Of which friend yangu aida kundiperekedza kuti ndiri fupi kucheredzi. Ndasvika tikagara kusvika kwasviba. Ndobva tati saka ngatimbotenga chikafu. Pane mashops ari padhuze panonzi paTenovo. Todaenda pastopover paya kunotenga chikafu nemota iyi. Ndichisvika ipapo pastopover ndobva mapurisa atosvika zvikanzi mota iyi yabiwa. Ndobva vaivapo pane vanhu vanenge varipo vachishanda vemusika chibva tanga kuda kutoturowa chinzi dzeniji mungaba mota here chichi bva tanga kutora shamhu tobva tatiza. Ndobva vabata friend yangu iyaya ndobva ndaenda. So manero acho vakatanga kundifonera zvanzi uri kupi, ndikati ndatotizaurawa ipapo fichi mota iyi haina kubiwa saka ndiri kuuya kupolice station tosvita iyi ndiovha ndega mangwana. So the following day racho ndobva ndakazoenda ikoko kumakuseni. Ndobva ndasvika ukoko kupolice vakabata friend yangu haasi kutomboziva nyaya yacho exactly because yangu zva ndiringoperekedza kupi cheredzi. Ndobva ndasvika ndikavatsanangurira nyaya yacho iyaya. Ndobva vandobata mukomana waya wemota waya. So zvabuda pachena kuti mota iyi ndiye aishandisa asi yanga isiri yake, yanga iri yamukoma wacho. Anga kangoipuwa tashandise pabasa. Saka plan yaiva nayo yaiva yekuitengesa. Munhu wandainzi ndoda nditorwa riri paint ikokoko anga asikuda iri paint, aida kutoitengesa kumunhu iyeye. So nyaya yakazova pakuti iye akaramba kuti ndakamupa mota. Akati mota ndakangoishaya. Zvakaitika izvozvo. Ndobva ndabatwa nemhosva. Zvinzi saka iwewe wakaba mota hauna kupiwa mota. Hauna kupiwa mota. Izvi zvese zvivati zvaitikira muri kuta kumasvingo. Iyeyu shamwari yako iyeyu aida kunotengesa mota. Wacho akanga akupa mota ndizvo? Iye aiti paachikupa mota aiti waizosvika ikoko uchiita sei kune munhu wespray paint? Iye ati ungotoitsveta kugaraji ikoko kubva watodzokako. Ndichazondoitora ini ndafuna zvaangataura. Alright. Asi waiziva here kuti mota yange isiri yakewo? Mota iyi ndaitongoziva ndeyake ndaiziva achingofamba nayo. Dzese ainonga aiva nemota 3 dzaifamba nadzo. Ndaitongoziva achifamba nadzo. Ndasingazivi kuti hadzisi dzake. Wasati hadzisi dzake? Ndaitoti ndedzake. Dzese dziri mbiri? Saka wakazoziva musi kuti aitokunyeperawo? Ndakazotoziva ndatosungwa kuti mota mukoma wacho watouya vakutotaura naye saka waida kutengesa mota yangu. Tichi akati ndasinga kutengesa mota yenyu ndakatongoishayawo. Kwewo ushamwari hwako nemunhu wanga wakambotanga sei? Waimbonyatsoziva mararamiro ake here kana kuti? Ndasingazoziva pakuti ushamwari hwedu wakatanga pakudai so. Inini ndichitika masvingo takavhura garaji ndaita zveauto mechanics. Ndaine mufudzi wangu wandakadzidza naye aita zvizvo zvemagenerator neamateur winding zvekuwinda maelectric motors. Saka ndozvataita tese. So zvinhu zvedu zvataitenga zvepabasa taindotenga mumeshline imomo every time. Handingatoti everyday zvinhu zvedu zvataitenga taindotenga imomo. So ndomawirana atakaita taiva customer yake. Alright. Tida kunzwa wazonge wabatwa nemhosva. Tida kunzwa wasvika kukoti zvakaitika wapinda mukoti iwewe. Ini first day ndapinda mukoti tangonzi vakabvunza nyaya yedu mamira yanga yakaita. Ndataura nyaya yangu. Ndobva so mukomana uyu anga akanipa mota vakabva vatomutorawo vakatoti tatiri maaccused tese. Vataenda tese kupi kuremand. Ndichingosvika ikoko same day iroro ndobva atonzi bheu rake raita ubva atobuda achitoenda kupainza kuzodzoka the following day kukoti. Alright. So patakazoenda kukoti ndopandakazopinda trial. Zvikabva zvanzi iwe ndione mhosva because iye aitoramba totally kuti aiti yes munhu ndomuziva towirirana asi kuti mota handinamupa permission yekuti aende nayo. Saka vaibvunza kuti ko makeys anga amawana kupi. Akatoti makeys aenda ndatova netime ndamashaya saka ndaitoshandisa spare key yangu
Alright. Saka aida kuramba kuti akakupa makizi. Saka iye akazobatwa nemhosva ere kana kuti? Haana kutobatwa nemhosva. Iwe ndofa wabatwa nemhosva. Iwe wainzi mhosva yako saka inga iri. Ini mhosva yangu ndi ndakabatwa ndine mota yechiposition yekuti ndaiva nechinhu chabiwa chacho. Alright. Koshamwari yako yauya muform 6 uya akazoita sei? Akauya kupota. Yakauya tatova tese tiri 3 asi ndakavarondedzera nyaya yacho kuti haana charutodi chaari kuziva. Ndobva vamusiya kubva aenda. Saka iwe wainzwa sei uchiona uyo achiramba zvinhu zvakaita chaizvo? Ndakatorwadziwa asi zvakatopera. Zvakatopera? Alright, saka iwe wakabva wazotongwa makore mangani uchida kuti iwe ndiwe wakazosara uri wega, uyu muridzi wemota uyu akaita zvaakaita, uyu wakamubvisa, iwewo uchisara wega wakapiwa makore mangani? Ndakanzi 7 years in prison. Ndobva vati suspended 2 years noda good behavior. Ndobva ndasara ne5 years. So pandakaenda kuprison ndakaenda pamuti murefu prison ndine 5 years. Vanobva vati unobvisiwa 1/3. So ndasara ne3 years ndaipika ne4 months. Alright. Uri kumasvingo. So pamasvingo ndakatanga kupika kubva muna June kusvika June 2023 kusvika muna July 4 July 2024 ndo pandakabva ipapo taselektiwa zvinzi maqualify kuenda kuopen prison nekuda kwemhosva dzenyu mamira dzedzakaita plus good behavior. Good behavior. Wangone behavior yakanaka? Ndandisina. Ndotenga yakanaka kandi saka wakabva watorwa. Amino tenga yakanaka iri ndisingazvioni. Unenge usingazvioni. Alright, tida kumbotaura Arnold tanzwa nyaya yako maitikiro akaitawo zveshuwa. Wakasangana nemunhu akaipa usina kuziva kuti munhu akaipa ndizvoka shamwari yako. Tida kumbobvunzwa kuti iwewe uchikura upenyu hwako wanga uri upenyu hwakamira sei? Wararama sei kuzobva kumasvingo uchizonosangana nekuita kutengesa tinoona kuti uri mukomana achiri wechidiki saka tingada kumbonyatsozivawo background yako. In background yangu handingamboti yanga yakanyanya kuipa. Because ndangokura chiita chikoro. Kusvika ndazoita kosi yangu yamacha winding. Ndaitira kuchiredzi. Kusvika ndazotanga kuda kugona kugadzira mamachines. Ndobva ndakazoenda kumasvingo newandaigadzira naye. Tatanga kugadzira tega. So background yangu inini maparents angu aindisupport. Alright. Saka iwe baba namama wakanzwa sei manje vachiona wakuenda kujeri une mhosva yauri kutaura iwe? Vakarwadziwa. Zvoitora ndakatova disappointed zvisingaiti. Because vakarwadziwa. Alright. Asi vakazvitendawo iri kuti iwe wanga usina kuzviita yanga iri nhau yekuti uyu ndiye anga akukunyepera? I think so. Vakazvitenda. Musi wacho iwe wanga nemiririre remukoti? Ndandisina. Wanga usina zvako? Alright, Arnold, iwe uchati wakazonga wapiwa makore aya wakasivha pawataura payo uchizoya kunoku iwe uchinzwa kuti waselektwa wakuya kunoku open wakatochena wakatogara ngwachitonditsanangurira chingwa takakurukura zvedu uchitaura kuti unogona kutobuda uchienda mumashopu uchiita zvaunoita wakanzwa sei? Handitozivi kuti ndingatsanangura nechikudii because ndiri koko closed. Inini ndaenda kuworkshop. Ndichienda kuworkshop ndaita zvinhu zveauto mechanics. So vakazonditi hazviiti kuti ushande nemota nekuda kwemhosva yako vandabviswa workshop kuya. Saka kuna sekuru vakavati ndoda kudzidzisa kuti kusona dzokako workshop ndobva tanga kunzidzisa kusona. So madhezi atanzwa kuti maselektiwa kuenda kuopen prison ndaitonzi muworkshop usaenda ikoko unenge uchindofudzidzwa mbudzi chitoramba ukauri panapa tichikudzidzisa kuti kusona kwatiri kudzidzisa pose kwawakuenda kundofudzidzwa mbudzi. Ndikati aiwa rega ndiita kundofudza mbudzi because ndakanzwa maadvantages ikoko kuti zvinenge zviri right kwandiri. Ndobva ndazoya kunoku. Kunoku ndakafara because zvakabva zvasiyana totally. Because hembe dzacho haupfeki dzejeri unongopfeka hembe dzako dzekumba. One time yekuvharirwa patati tiri kutaivharwa na 3:30 PM uchivharirwa uchizovharwa na 8. Sapana totovharwa na 9 sometimes 10 chivhurwa na 5 6 o'clock unenge matovhurwa. So panapa basa ratichishanda harisiri kutevererwa nemaofficers zvataita tiri kumaclosed. Panapa unenge uchitoshanda unotoziva kuti inini ndiri kushanda kwakati, so unongotori netarget yako kuti nhasi ndoda kushanda so ndabva ikoko ndoda kuzombotobudawo hangu ndichifamba nyinda kwandinoenda. So panapa vanotibvumidza kuti weekend kana uchida kuenda kutauni unotenga zvaunenge uda kutenga une mari yako unotoswera ikoko uzodzoka time. So panapa ndingatoti unenge uri free zvekudaro but kuvharirwa kuzongolokerwa muno ndipo panozokuona kuti uchiri muusungwa but zvimwe zvese hazviri right because unenge uchigara muroom mako uri 1 unotori netv yako firiji zvese asi munhu atongori kumba
Alright. Wataura nyaya yekuti ukoko wanga uchiita zvekuita auto mechanics dzako wauya pano ukaona tikuona kuita zvekusona-sona. Takunyadzoa kuti iwewo paprogram yako yauri kuita iyi ndezvipi zvauri kufara nazvo uchiita program yako ende wai wakada kuita program iyoyo wakamirira kuti uchipedzisa makore ako asara kuti ubude? Sekutaura kwanamboita before kuti kusona ndakazoita zvekunzi rega nditokudzidzisa kusona urambe uri kuworkshop. But ndakazozvifarira because ndakazonakidzwa nekusona. Svikapa ndava kuno ndakapana pandakatobvunza kuti pana pa open haukwanisi kunzi usaita zveauto mechanics nekuda kwemhosva yako unoita kana zviro zvaunoda. Pandakabva ndatozvisiya ndikati aiwa kusona ndo kwanda kutodii kwanda kuda because kwakandinakidza. So ndototarisa kuti ndofanira kutosona zvekutogona. But level randava izvizvi haanda kusona. Kuti hapana chimwe zvinhu zvizhinji zvinosonwa pana pandakusona zvese. Kusona zvese. Kubva kumauniform emaofficers zvese. Alright. Tida kusvika iri pakupendera chirongwa chedu. Tida kuti iwewe uchiona nyaya yako yese ndezvipi zvidzidzo zvaunogona kusiyira kumhuri yeZimbabwe? Nekuti ndichandadzidza hangu uchitaura ndechekuti dzimwe nguva shamwari dzatinotamba nadzo ndozvandaona. Yoda kuti unyatsopinda munyaya umbodzidzisawo mhuri yeZimbabwe. Pano zvawadzidza kubva pamhosva yayi ichiparika uchizoyapo uchienda kumasvingo uchizopedzisira nhasi wapakasununguka wakamirira kuti uchibudako. Inini ndingati pavanhu veage yangu ndo vanonyanya kunge ndichitaura nezvavo, vanonyanya kuda zvinhu zvisereki seni. Kuti kuda zvinhu kwandoita inini kwandaiita ndokwakandikonzeresa ndidii ndiye munhu because denda ndiri mumwe munhu kuti ndaingoti ngazvipfuure zvinhu izvi. But semunhu anenge aida kufamba nemota ukatongoti regai ndiende dezvisizvo ndisina kumbobvira ndauya muno. So ndinoda kuti pavanhu veage yangu yese ndichoti gutsikana nezvaunodii nezvaunowana. Plus friendship kuti unofanira kuselectawo friend yaunotrasta kwete kungokaruka wangu wamufriendship kuita sekuti icho chiri kumboita kuti mimi vana vechidiki ndiri kuona makore ako aya 23 years chiri kumboita kuti vana vechidiki vade zvinhu chii chiri kukwezverai kuti ndida kuita sembingai kana kuti chii chiri kumboku iwowo uchinzwisisawo chiri kuita kuti muzosvika pakuda zvinhu sezvawaita iwewo? Ndinonazotongoti generation yacho ndinonazozvinzwa ichingoitawo zvichichinja bit by bit because handisati anatsozinzwisisa kuti chii chiri kuitika pasha. Ndinonatsoona zvekuti age yedu iko zvinoga generation yatiri izvezvizvi vanhu vacho varikunyanya kuda mari still. Varikunyanya kuda mari. Tingati kuti muri kuona here vacho vanenge vari vakuru kwamuri vachiflasha mari here muda kuteedzerawo tingati chipa? Zvogona kudaro. Zvogona kudaro tinongochiona vamwe vane mari dzavo kana kuti kune zvimwe zvinhu zvekuti munoziva here kuti age dzatiri dzinedzi pamwe kune vaya vanenge vachiti unenge uchidana nemusikana wako wobva angoenda nembinga. Saka unenge nechingudza kuti aiwa kana ndinofanira kutoitawo mari. Ndo zvinhu andiri kuona zvimwe zvinotiuraya. Zvikukuraya. Saka panguva yawaita izvi zvekuda kupiwa mota wane license here kana kuti wanga usati wane license? Ndinayo. Wakatorako license yako. Alright. Nyaya yako iri interesting anoda. Takusvika pakuda kuti iwewe tiri kuona kuti wapiwa skill nejeri. Zvakanaka kaizvi? Dai ungori kunzoko pamwe dai usingana nguva yekusona. Ndisina time iyoyo. Dai muri kumhanyidzana nekuda kuti ambinga ndizvo. Tiri kukupa mukana uno kuti utaure nemhuri yeZimbabwe. Ndinoziva une zvaunenge uchitarisirawo wakuda kuchibuda zvaungadawo ndo mukana wandiri kukupa kuti utaure nemhuri yeZimbabwe uchikumbira rubatsiro rwaunaro kuti paunozodzoka wakunosanganawo necommunity zvese zvazopera izvi uonewo pekutangira. Alright. Chekutanga inini mhuri yeZimbabwe chandoda kutanga kukumbira chekuti pandichabuda mujeri vandigamuchirewo. Because munoziva kuti munhu unogona kubuda mujeri vanhu vakasakugamuchira vachingoti semunhu anga ari kujereka anenge atori bad person. So ndichikumbira kuti mhuri yeZimbabwe pandokuda vakwanisa kundigamuchira. Chechi2 ndaikumbira vanokwanisa kundibatsira parubatsiro like andiko zvinoda kugona kusona kuti pano expire sentence yangu ini ndiri next year ndenda kumba. So ndinoda kuti vanokwanisa kundibatsira vandibatsira kutsvagira kana basa kumakambani ayanosona kuna vanokwanisa kukutengera kama machines ekuti ukwanise kuzviitira production yako. Ndo zvinhu zvandanyanya kukumbirisa kuti tikwanise kurarama. Alright. Kuna mama nadhedhi kana vari kuona panguva ino vabereki vako iwewo? Vabereki vangu chinhu chanonyanya kukumbira ndiri kuti vandiregerere because ndakatova disappointa vanga vasingambofungiri kuti ndingasvika mwana wavo angaenda kujeri.
Saka ndaikumbira ruregerero kuti chiro panichadzokera vanondigamuchira. Alright. Thank you so much Arnold Dzorai. Takuvhara chirongwa chedu. Kana une mashoko ekupedzisira aungada kutaura tichipindira hedu chirongwa chedu kumhuri yeZimbabwe? Mashoko angu ndekuti inini kuya mujere kwandakaita handina kufara nazvo, but handingati jere rakanaka, jere rakashata, but kwandiri rakazotondinakira pakuti ndakatowanawo zvinhu zvandava kutoziva. Sezvo zvinda kukwanisa kusona nemamwe ini indaita auto mechanic, but ndakaita futi mechanics, motor mechanics, ndakutodziziva zvinga kungoshaya mapepa, so ndakafara. Ndo nyaya yangu hombeyo. So kusona hako zvinoda kutosona, munotsvasa chero matrauza rimwe rirapa ndindatosona ndikambidzoti trauzi toni. Munomaona matrauzi emaofficers. Alright. Ndio wakasona. Saka ndakutokwanisa kusona kuti chero mukazviona zvinenge zvakanaka. Ndikatokukonda kuti undisonere dress rinobuda. Kuti mema kusona trouser. Zvobuda. Aiwa, tinokutenda Arnold Dzorai. Muri Zimbabwe ndiye Arnold Dzorai, mukomana ne 23 years. Watanga achitaura naye tiri pano pa Konmara Open Correctional Institution. Achititsananguriro nyaya yake. Ndofunga ane zvidzidzo zvaatidzidzisawo. Kazhinji kacho shamwari dzatinotamba nadzo. Hakunongotamba nemunhu wasingazivi kuti anoita nezvei. Nekuti vamwe vacho anenge ane zvavanenge vachiitawo vachitsikisa, iwe unenge usingazive. Ozokana wangopinda munataisireva zvakare mukomana ari kuti iye akugona kusona zvakawanda kune vanoda kuzomutengera mushini. Ndo zvari kuchema nazvo kana machire kuti asonese. Munogona kundibata panhamba dzangu kana paSly Media, ipapo tobatsirana nemukomana ari pano paOpen, kureva kuti hasina nguva yakareba anenge akudzokera kunosangana nehama neshamwari. Ata zvakare akati kuwo hama dzakewo kuvabereki vake anoshira kuti vamugamuchire uyezve vamuregerere. Regai ndikutendei muri Zimbabwe nekuona chirongwa chedu Home Away from Home chatinoya nacho chichikupai mushure mangu tashanyira majeri akasiyana siyana. Nhasi tanga tiri pano paKonmara paOpen Prison patikusangana nevasungwa vava kugadzirira kuti vachienda kumba mushure mokunge vapedza mitongo yavo yavanenge vakapiwa vachiri kuclosed vachizopedzisira pano. Regai ndikutendei musara zvakanaka until we meet next time. Ndini wenyu Pelagia Okampurwa kana kuita Sokostina Chisarai. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare.